Bira popo ntambu ya marara seko kumuka undipage katika mdanjezo wakanaka. Chinji singa chikima postori kambiba wani katuro tunguru veteri bira popo ntambu ya marara seko kumuka undipage katika mdanjezo wakanaka. Mampostori kumusaro chupa zitebu kwa kwa kampata doti kudutara bire sida puse. Baba ikaga bai baroi inindire jai angati kwa kunya kwa mdanjezo wakanaka. Ya yemeni wo baroi ya wana piro kupa. Rikiti saka isabira rutoti mudhara tori kubasa kukauya munhu ari kukumbira demo kunzi miredhedhe avapa alikachitaurwa ipapo ndini ukadai unenge wapedzera makanika kadiki pachitungwizapo wamuka seiko makanika chahwa makanika taku makanika madyira makanika fatso Otto Joseph Cheta Otto Munasha Otto B vakomana saka mina mato yenyu inengere yokuti motikari ngadzife pa holiday pano mukwanise kuita mari nei baba Isabel ko vanogadzira makofini muna mati yawo inodiri ipapo manje nokuti munhu wese ka anonamatira kuti basa rake riite kana vemakofini vachiti mazuva ano basa harisi kufamba vari kureva kuti kudini vanhu vari kufa rini imwerekane kuti atende a minute past 10 o'clock ndio pafika nthawe pale manjerekeza rikatendera patsogoro kanacho chirongwa tseze madness china chinotapira kuti tapi baba Isabel wapindira kamu studio nasi pane zviri kupisira zvamakabatira muri yeZimbabwe baba Isabel icho kwade muri yeZimbabwe ndakabata ndakapakata ndine nyaya inorwadza inosuwisa muri yeZimbabwe katika mukati menzvimbo kwa gutu yemuzukuru anogara pamba akakwanisa kureva vanosvika 9 ari muzukuru mwana wemwanasikana akatema vanhu demo kusvikira anopinda mudura batakabatwa ish chikonzero ndechei ndio chinonetsa zori chikonzero ndechei kana kuti mhepo dzinogara pavanhu dzinenge dzakaita sei ndine nyaya yandinayo muri yeZimbabwe yandoda kutaura panapa iri kuitika mukati menzvimbo yandinoshedzera kuti flyover tichibva paZBC kupinda mukati medhorobha pane matsotsi aripo strategy imwe ari kushandisa kurova dzimotokari pamwe chete nokubata vanhu uyezve nenjanji iyoyi njanji kuti vanhu chichiri kuitika ikoko vari kukonzeresa ndivanani wokuti ukafamba uchienda ikoko kune vasikana vanoita basa rekutengesa muviri wavo vanokonzeresa kubata nekubata kwevanhu dzimweni dzenguva vanhu vari mudhorobha muri kuzviona mudhorobha muchipinda vanhu vachimhanya umwe munhu asina kupfeka hembe achimhanya achibva kunjanji akatouya akapfeka asina kupfeka chete Mwari vakomborera azama kutotiza nokuti anogona kutouya ari malisecha atorerwa hembe dzese ikoko but ari kutora hembe vakadzi ndo vari kushandisa strategy iyoyo yekuti vakangokusvika ukasvika uchidarika ikoko makadii mukoma ndiyekawe shamari izvezvi uyatitoita budisa mari yaunayo kana usingade takutorera mari tokutorera mari yacho kana usingade kuita bonde neni vakutomanikidza shamari right vatorera vasikana lese vari pa 3 kana 4 vanenge vachitedzera kuti abva uyoyo ndiwo vaita naye saka vari pajutiko zvinozi mupe mari izvezvi utiita naye bonde kana usina kuita no problem ahudako but imari kana usina mari yacho bvisa hembe hey vanhu vacho vari kuitwa izvozvo vari kuenda kundoripota kumapurisa varume vakawanda vari kunyara ikozo nokuti saka nyaya takamboitaura tikaisa vachakanza pamhepo pano ndizvozvo vachakanza vakakomenda vachiti hey Zimbabwe musatambira kupinda munzvimbo dzemusango musafamba kana kuenda nemotokari kunopaka motokari pasina vamwe vanhu padhuze nzvimbo idzodzo musadzienda vanhu vari kungoramba vachienda vachifamba ikokoyo gentleman apo ringe rakaisa ma-earphones munzeve anongorekera vanzi haka uya pano tamba nesu kana usingade tipe mari yacho kana usina mari bvisa hembe chimwe chenyaya dziri kupisa ndechipi icho kwadi muri yeZimbabwe nyaya yandinayo panapa imwe ndakataura kusora kwazura muri yeZimbabwe yekunzvimbo kunonzi kuEsgodini yenzvimbo inokwana kuita mavillage maviri ari more than 160 vanhu vakawanikwa kuti vane dambudziko vese rekuti mudzimba dzavo hamuchina zviri kuitika zvikazoonekwa kuti munhu aikonzeresa ndeumwe murume anogara munzvimbo anoye godobori anga achisunga dzimba dzevanhu vanhu vaende koko vachinobatsirwa vakabva ikoko vati kwangu zvakuita
kwangu sakuti but uyu munhu ndiyaisunga vanhu but akazobatwa kuti ndiyaita zvinhu izvi akaendeswa kuvakuru. Nyaya yacho yakazara tichakupai pano. Tinotenda kune avo vanenge vachida kukubatai munobatika seko baba Isabel. Icho kwa demo ya Zimbabwe vanenge vachida kundibata munondibata pa namba inoti 0771 545 025 0771 545 025. Kubindura nyaya yemasabhuku ekuramba achicheka minda yevanhu akuenderera mberi vanhu kuramba vachichema. Kwozoita zvakare vanhu vari kubvunza vachiti iyo pane nzvimbo dzokuti mambo vanenge vari mambo kwozoita mwana anenge ari urudzi rwekwamambo obva aita sabhuku. Masabhuku anenge ane vabereki vanenge vari madzimambo haazi kubatika, haazi kufamba nemutemo nokuti vanoziva kuti nyaya yavo ichibva pasi iri kuenda kwamambo. Mambo wavari kuenda ndiye baba wavo. Zvakaoma chokwadi. Alright, regai tisonzwa kanyaya yacho dzakazara dzese dzauya dzakagukuchirwa nababa Isabel muchirongwa Bhoshongora segment. Vari kudzoka vachinyudza gejo mambo yemakutetekera nakubva kanyumbo kano kanitewera. Hapana chitindo panoda chitindo, hapana chitindo Joshua. Hapana chitindo panoda chitindo, hapana chitindo Joshua. Hapana chitindo panoda chitindo, hapana chitindo Joshua. Po rigiti vote 12 minutes past 10 nyudza igejo. Icho kwa demo ya Zimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekufafadza nekutsutsa dziri matima na wasanyika ino. Rega ndingotanga nchiti mukoma KB ndiri mukati mekufamba mukati meguta reHarare muri ya Zimbabwe ndakaita dzibo chakurudzo na imwe unguriro ndikaona zvakare kuti mukoma KB mukati meguta reHarare mumalocations acho 90% dzemotokari dzinotakura vanhu kubva kuMbare dzichienda kumalocation kubva mutauni dzichienda kumalocation 90% yemotokari idzodzo dzinotakura vanhu kana dzichiburutsa nekukwidza vanhu hadzibudi murodi, dzinenge dzakamira murodi. Ichokwadi kunyanya vakomana vemakombi ichokwadi vanodzikisira nekukwidzira kavanhu murodi. mukoma KB mukati vakomana vemakombi ka hazvisiri zvoga mabhazi munomaona mashoma than makombi. Mabhazi nokukura kwaro kuya rikadzikisira murodi mukoma KB mota dzinomira. Yes. Mabhazi ndakamaona ini ndafamba malocations akawanda vari kuita basa rekutakura vanhu vese 90% yachona kana yakudzisa vanhu kana yakutakura vanhu havasi kubuda murodi ende havana nzvimbo yanoti iyi ndeyekutakurira iyi ndokudzikisira vari kumira murodi. Chinova chinhu chinokonzeresa vamwe vanhu vari kutokutwa nedzimwe motokari dziri kudarika nenyaya yekuti ari kudzisirwa murodi. Pangaitwe sei baba Isabel nokuti maitiro ari kuita kavanhu ava vanenge vachitotyora mutemo. Dzimwe nyaya zvakare mukoma KB mapurisa tomboti vabudikire pachena vaine uniform, kanzuro yabudikira pachena ine uniform, vakomana vanosumudza mota umwe munhu akatosumudza gumbo kuti akudzika akukwira zvichakonzeresa zvakare kuti vanhu vafe. Hatizivi kuti shoko rinosvika sei kwavari voisa CV here vongoti vabata mukati here voita se motokari hadzisi kubuda kumwe kunhu kwamunoona sokuti kwanziswa mota dzakawandisa hadzina kuwanda dziri kukonzereswa nemota dzinomira murodi. Ipapo anenge amira pasingatenderwe obviously ane mhosva. Ichokwadi pamwe anenge asina mapepa akakwana ekufamba pamugwagwa. Yes. Ari kutya kuti akapinda mudhorobha anobva abatwa amira murodhi kudaro mapurisa obva asvika obva atanga kufambisa motikari vanhu vachidzika vanhu obva vakuvara. Panoitwa sei baba Isabel tingabatsirane sei? hatizivi mapurisa ndonde basa remukoma KB mumugwagwa mune polisi mune kanzuro vangatibatsira sei kuti dambudziko ripere? Tobata ZRP inoona nezvetraffic. Yes. Kuti vatipewo muono wavo kuti tingaite sei panyaya yakadai nokuti pane upenyu hwevanhu apa endi kana vachitiza ipapo havachatevedzere mitemo yemugwagwa vakupinda red robot. Mukabvunza munhu akambotizwa naye nekombi ichitiza kwamapurisa ari mukati anokuudzai kuti zvaakaona hazvionekwi. Endi mazuva ano pane tumupurututu turimo mudhorobha tirimo futi paka tinongosvika chete kombi ichidzikisa. izvezvi vanhu vakawanda mukoma KB. Alright, regai tizobata kavanoonaka nezve muono wekufamba kwevanhu mumugwagwa kunyanya kamudhorobha reHarare vetraffic kuZRP vatiudze kuti tingaite sei panyaya iyi tingabatsirane sei nokuti pane upenyu hwevanhu apa baba Isabel. Ende ngavatibatsire kuti vanhu zvave kunyange vasiri mapurisa vakaona mota yakadaro vabatsirane sei nevanhu ivavo havana zvavanogona here kuudzawo vanhu kuti kana mangoona mota yadaro kunyange ichienda
torai namba zakati ita zvakati kungoti mota iyo payangosangana nayo chete ngaibatwe nokuti kamirira mapurisa cheteka mapurisa dzimwe dzenguva haoneke pavanenge vari kure but vanhu vachiurawa ngavatendere vanhu zvakare kuti mota yemangoona yaita izvozvo tobatsirana sei mota ibatwe ikangoonekwa parodi chete ngonzi nezuro wakaita zvakati pinda mukati zororo rinombozorora ndizvozvo chaizvo tobvapo topinda paflyover yekupinda mukati medhorobha kuva paZBC pane vanhu manheru vari kushanda nevakadzi vari varume vanoti kumanheru vakaona kune motokari ichiuya vanotanga kuruta senge vari kurova mukadzi achizonyunguka pasi achichema achisimudza makumbo achiridza mhera nditika mota ikangomira chete kuti ibatsire mukadzi uyu paka vakomana vapinda vanenge vari matsotsi vari kushanda nemadzimai vachiita kunge vari kurovana iwopo unomira uchiti gaindire yandutsire mukadzi anofanira kurohwa uyu kudai so ivavo vari kurovana ivavo havazivo vari kuuya kumota kutori nevamwe autobuda vari kuenda kumota toina zvakare panjanji imomo muguta umu vakadzi vari kugara kunjanji vanoita zvekutengesa muri vavo vari kushevedzera kuti varume vacho kana usikani kuya kwatiri toita sei togara kuno ukadarika nekuno kubhesi kwedu haka panjanji papi pamuri kutaura nezvapo apa papa muri kuona tichikwidza pamusoro njanji inokurosa nepamusoro Seke Road. Okay. Right. Ipapo ukangosvika neikoko it's a must unofanira kuita bonde nawo. Chaunofanira kusiya imari. Mutemo ndikuti kana wadarika panapa uri murume takagara panapa vanenge vakagara vakachonjomara vakasumudza makumbo vachiratidza kuti vakashama vakamirira izvozvo kana wadarika ikoko wotonzi mukoma amusi kutiona here tambokuregerai chifungudzo kuti muri kuya panapa nekuti kuno kukubhesi kwedu kunoko okay alright pakati pedu apa sarudzai kana kuti uyu ndari pajuti uyu ndinoda kuita bonde nayo kana musikade takamirira mari unzai mari mobva maenda kana musina mari bvisai hembe vanhu vari kumhanya kubva ikoko achipinda mudhorobha ndiri kukumbira vatinoshanda navo vakateerera panguva ino tibate pawhatsapp panhamba yedu mutiudze kuti vanhu vangani vamaona vamabatsira varume vachimhanya vachibva musangomo vamwe vasina bhurugwa kana hembe vamwe vasina hembe chete vari mariseche ndotaura nevarume etaika kumapurisa kuzopinda mudhorobha okay baba Isabel kunjanji uko kune mugwagwa kune road here vanhu vanenge vachienda kupi vanhu vanokrosa kune mugwagwa neikoko kune vamwe vasingadi kuenda kumatiro anongoteka tingoyambuka pamira pa kwazoita vanhu todarika neko kufamba vachienda kuindastriko vanotokrosa alright kuti ne road ino inoshandiswa kuenda kuindustry kuti ne road inoshandiswa kuenda ikoko ukangodarika neko chete ziva kuti watoenda kwagadzirira bonde saka kana vanhu vaenda ikoko vakabatwa zvavari kuitwa izvi vari kutyai kuenda kumapurisa nokuti kana kune road varume mukoma kebi handizita ruzi kune road ka kweta nzira toti zvinenge temombe tinongofamba vanhu tatiwa tokuguridzire 0713938538 0713938538 mainzwa nyaya yaka yokuti motikari dziri kudzikisira kavanhu pasingatendewerwe kamudhorobha mapurisa anogona kangosvika chete motikari yobva yatosimudzwa ipapo munhu ari padhoo kana kuti munhu ari kumberi kwemotikari ari kuzvifambira obva atotsikwa dzimwe nguva yotopinda kombi inopinda nemuvheranda chaimo ichitiza mapurisa pangaitwe sei nenyaya yaka yepa flyover vanhu vanenge vachirovana matsotsi murume ari kurova mudzimai iwe woti aiwaka mudzimai ari kuroverwa regai kandimire ndite sei ndirandutsire mukumira kudaro vamwe vari kusvika vachiita sei vachikubata vachitora motikari kuzoti kuindastiri uko vanhu vari kuzvifambira zvavo ka vachikrosa ikoko woona madzimai anenge ari patouchline vachedzera kuti kwera kuno kana usingafune tipase mashereni kana upe mashereni chosa mphasha usaroimarise ndikuimagina mukoma kebibu anenge achimhanye aiye asina hembe anenge achimhanye kune maginda voriya hanzi muridzi wekombi pamwe chete kana iye wacho anenge achityaira vese vane mhosva but zvavanoita tozvisisa machi mukoma kebe chigemu chochi takachimasa okay zvavanoita vakomana ava akapiwa basa namuridzi wekombi anenge ane mapepa okay vane tsika yekuburukirana munhu iyeye anotogona kusura ari mutauni achiita rimwe basa achiburukira uyu aburukira uyoyo ane mari yaanozopiwa unokesha kuna driver chaiye ndanokesha kumuridzi wekombi okay muridzi wekombi pamwe atori kubasawo rake uyu aburukirwa anogona kunge asina mapepa akakwana pamwe mukomana wepadhoo akutoziva kuti kufamba nemota
hana kana bepa baba Isabel rega ndikubatei muromo timbonzwa kuti baba kwaramba vakatibatire yuko kakubva ku H Solution 12 minutes to 11 baba Isabel nyuzeikejo mukati mekupfapfadza nekutsodzura dziri kuitika matima nawose nyika ino ndinoziva chimuti munenge makachibata mburi yeZimbabwe paka rega ndingoti mburi yeZimbabwe ndapindira mukati menzvimbo yandinoti iyo nzvimbo yandiri kutaura mburi yeZimbabwe zvinorwadza zvinosuwisa Escotini kune nzvimbo yakaita vanhu dambudziko rekuti vanhu vakazokwanisa kutoziva kuti chirwere chiri kurwara vanhu munomu chinhu chimwe chete mushure mekuti kuenda mumaprofita kuenda mumadzin'anga vanhu vari kutaura kuti vedu we amungakwanisi kundibatsira nezviitika kumba kwangu kusvikira nzvimbo yazoona kuti zvechikwadi zviitika nzvimbo iyi chiri chimwe chete apo chirwere chakazoonekwa ndechekuti izvo chaiva chokuti izvo vanhu mukati medzimba dzavo maita dambudziko rekuti mudzimba dzemukati havasi kufara hamuna kusununguka hapana achafara nekufarira nguva iyoyo nokuti zvese zvanga zvisirimo vanga vasina mafilizi ekurarama vachiita zvinhu zvakadaro saka zvazodaro kune munhu akakwanisa kuti vana vake aine barika aine vanokwana kuita 9 vanhuve vanasikana vese vakava vachichema vachiti baba zvinhu zvinotimirira zvakanaka kudzimba dziri nevarume vedu tatambudzika achiuya mai vacho chibva kuti dambudziko ramuri kutaura iri even panapa inini mai venyu ritorimo pamba pedu pano saka tinofanira kuti gatitaurire baba venyu tigofamba varume nevakadzi mukati mekufamba vari mukati mekutaura vakazosvika kunoti nhambe yevanhu vakawanda yakaitika iyi kuchibva kwaita vakuru vachibva vati ivo vakuru vacho zvakare ndevamwe vevamwe vanga vapinda dambudziko iri zvikanzi ngatishedzei munhu anomubatsiri mukati menzvimbo ino auya unoti nzvimbo yakamira sei uyezve nzvimbo iyi yanga ine nyaya zvakare yekufa kwevana vadiki vachangozvarwa ma3 years dzika pasi vana vaifa muvhiki rimwe chete kwaigona kufa vana 6, 7, 8 wiki rimwe chete kana kuti pawiki munoshaya zuva risina kuitika rufu munzvimbo vanhu vatsvaga munhu achibva auya munhu pakatsvaga kauya murume anozivikana ari nyangani godobori mukati menzvimbo iyi akabva abuda akabva aenda kudaro vanhu vakadziga vaita zvekutsika mutanda munhu nemunhu achipinda panzvimbo iyi ari kurwara ari kurwarirwa neane dambudziko harisi dambudziko renyu ramuri kushandira panapa idambudziko rekuti tashedza munhu nezviri kuitika mukati medzimba dzedu kuti tibatsirike murume achibva atiza akafona chidandira kutiza ini ndiri kudzoka achidzoka akawanikwa iye nebhegi rake achienda kunopinda mudare remunhu ari kuita dare achiti inini munozviziva munomu ndiri godobori saka ndoda kubatsira nemunhu auya kuzobatsirana zvikanzi no pazuva ranhasi hausi godobori uri godobori but tashedza weda anobva kunze saka iwopinda mune vamwe ubatsirwewo murume akabva anzi mira kumberi nevanhu ende asati amira kumberi munhu aibatsira akanga ashedzwa kubatsira imomo akanzi iye tiri kukumbira kubvunza munhu anonzi nhengi muno maripi ndobva atsoka zvikanzi ahapo achibva fonirwa zvikanzi ndiri kuuya achiuya achibva pinda mutende remubatsiri zvikanzi right chii chiri kunetsa iwewe uri mubatsiri toda kuti umire kumberi uku kwevanhu vanogara munzvimbo vanogara uvaudze semubatsiri kuti dambudziko riri kunetsa vanhu muno munderei achibva amira mberi zvikanzi dai vakauya kwandiri ndingadai ndakavabatsira nekuti dambudziko ndinoriziva zvikanzi allright tiri kukumbira varume 5 nevakadzi 5 kana kuti varume 3 nevakadzi 3 vane dambudziko iri vane dzimba dzakasiyana vabatsirwe nemurume uyu zvikanzi vabatsire ndobva vabatsira zvikanzi inini ndamira kubatsira ndoda kuti abatsire vanhu ava chete achibva vabatsira vanhu vachienda kudzimba dzavo vachibva mangwana vachiti zvakaita zvikanzi right tangoti ubatsire ava udza vanhu ava kuti pawabatsira vanhu ava ranga riri dambudziko rei ranga richikonzeresa achatauri zvikanzi regai tikuzivisei vakuru kana murume uyu achinge apedza kutadza kutaura taakuchitaura isusu murume uyu ndigodobori murume uyu ndiani mushonga wekusunga vanhu vanogara munzvimbo muno my way kuti iye pachake muende kwaari muchinobatsirwa but zvisinei kana zvinhu zvaakuda kubuda vanhu vakawanda vakamboenda kumurume vachibatsirwa but inyaya yake yekuti iko zvinonzi ari kutsvaga mari kupinda muzororo yekuti atorere vanhu mari saka vanhu weizvezvi hakuna munhu akaenda kwaari zveinyaya yekuti zvide kubuda pachena iko zvino zvakuna vanhu vakauya kwaari ndokusaka nyaya yabuda vanhu vatsvaga mubatsiri murume uyu ndiane dambudziko iri saka zvataakuita panapa manje enda kumba kwako unouya negwebe rako rinoti rinogara mishonga yako yaunoti ndiwe unoshandisa uchibatsira vanhu
hatina kuti yakashanda. Tati uya negwebe rinogara mishonga yako yaunobatsira vanhu. Ichokwadi nyaya dzakafanana nedzakati unobatsira, nyaya dzakafanana nedzakati unobatsira, nyaya dzakadai kwacho unobatsira. But dambudziko rawakaita wakasunga vanhu vemunzvimbo mako kuti vasafare, asi vakabhadhara mari dzekuroora nekuroorwa. Nai baba Isabel, ng'anga iyi Godobori uyu aisunga seiko vanhu vemunzvimbo? Mukoma KB atizivi kuti anosunga sei, nokuti akasvika pakutobvuma kuti ichokwadi zvakaitika, ndiri kuzviita. Saka pakaswedzwa vanhu vakuru vakanga varipo vakati tiri kuda kuti tizive matsamba ake nekubva matsamba ake nevakuru vezinhata vatibatsirewo pamusoro pemunhu kuti kana ari munhu anobatsira kwacho kunotorwa matsamba, kune matsamba here zvakare anokonzeresa vanhu kuti vanhu vatambudzike ivo vachifanira kubatsira vanhu. So nyaya ndopa yanga ari, but iye pachake akabva anzi tombo kutorera zvinhu izvi zvakatorwa nembatsiri zvakaiswa kuvakuru. Haana kuzitora akaenda nazvo, akatora akaisa kuvakuru, but akati pacho panga pachikonzeresa ndo pandiri kutora inini. Pane gidi rekungoti akati imboitai zvakati, ipapo ndo pakatorwa ipapo. Vanhu vanga vachisangana nedambudziko iri rekushayiwa magetsi dhabuka vangani? Vasvika kuma 200 and something, 160 nzvimbo yange ine vanhu 160 mavhileji maviri 160 vanhu vanga vari munzvimbo kusanganisira nevamwe vanoshanda kumadhorobha, but vaisaziva kuti zviri kuitika vari kudhorobha ikoko ndo zviri kuitika kune nzvimbo iyo. Pakazoshedzwa vanhu nevangu vari kumadhorobha vakatoenda kutora maofu kuenda ikoko kunogezwa, but right now vanhu bo munhu wese aiwa bo ndechekupisi esgodini 0713938538. dai wari mabvunza kuti Godobori uyu aishandisa chii kuitira kuti adhingure magetsi kuvanhu vese vemunharaunda iyi. Chakakwanisa kuziva kuti ane mushonga waishandisa, but mushonga unogona kurondedzerwa naivo manje kuti mushonga wanda kutora uyu unonzi chii. Vana Godobori kana vakatiteererawo nokuti vanhu vese ava vakasangana nedambudziko iri vakamboendere kumba kwaGodobori kana kuti kuhofisi kwaGodobori. Pakutanga kune vanhu vakatomboenda vakabatsirwa, ende chokwadi vakatora pachena kuti akambobatsirwa ikoko, but iko zvinozvi zvinoita Mwari kana vana zvinhu zvibudiswe. Hapana munhu akambouya kusvika nzvimbo yese yaita sei, wakaramba uchiwedzera manhamba evanhu nekuti vanhu vangasadi wajaira kuti ukakeya vanhu vanhu vachivabatsira, ukakeya vanhu vachivabatsira. So kudzoka kwazvaita vanhu vakapedzera vati regai tichoke kumwe, kusvika vanhu vese vaita problem, kusvika zvabata nevakuru vemunzvimbo. Pakaipa machinzwa cheku esgodini munoti kudini konacho. Tinotenda Zimbabwe maita basa 28 minutes past 11 ndo pafika nthawe pari manje papa Isabel. Pane chimwe chiri kupisa here chamakabatira Zimbabwe. Ndichiti kune nyaya yeZimbabwe mukati menzvimbo yekunotoni muZimbabwe kunotoni kune nyaya yaketika yekuti izvo kune munhu akarima mavise anonzi mavise, handizivi kuti vamwe munovashedza muchiti chii, aya anenge manhanga but mukati mawo munotsuka, kana muchinge matsuka anenge akudyiwa kuti adyiwe, right. Kunzvimbo inonzi Norton Matuva Zvimba Road kune murume akarima mavise, but aiona mavise ake achiratidza kuti ari kupera, ari kubiwa. Saka mavise aya kune murume aita tsika yekuti iyo anoba mavise kana chigira ababa oisa musaga achienda achitengesa, akatengesa owana mari obva enda kudoro. Ndobva aona mavise kuti ari kubiwa, ndobva atombounganidzana achivaudza kuti by the way kune munhu anoba mavise wangu, be careful, musabe mavise angu. Murume uyu akabva azviita zvakare, ndobva aenda usiku kwapasi 7 dzemanheru, ndobva anotora mavise ndokuita musaga. Munoziva kuti mavise anenge akakura ka zvekuti ukamaisa kana 10 musaga mavise ndiwo mawatermelon. Okay. Right. Ndobva aisa masaga uye kuma 7 dzemanheru akukirosa road. Munhu akada wemavise achitora sanhasi mamunheru wachona mudhara achibva aenda imomo achibva azadza saga rake, atakura saga rake achienda pakati perodi akukirosa road ndobva rohwa nemota. So akatozoonekwa ipapa saga remavise riri pasite, iye ari pasite, kutaura kuti kuti izvozvo vanhu vatori pai, vatori panhamo, vari kungotaura kuti ndo nyaya tikaunganidzirwa kai tichiuzwa. So mundharaunda yakangoti inini handizive, nokuti pandakataura nyaya yemavise vanhu vakaramba kuti vangasingabe mavise angu, saka uyo awanika one mavise handizivi kuti awanikwa kopi. Saka munhu wokuba mavise izvo zvakarohwa nemota, vanhu vatori barofu. Muri kuti murume aiba mawatermelons mavise
aimatora mumunda wemunhu munhu wacho akazviziva akatoisa notice kuti vedu wewe munhu arikuba mavise angu ngasiyane nazo shoko notice rakatarwa nemuridzi wemunda rakasvika here kumbavha rakatosvika kuvanhu vese vemunzvimbo kusanganisira murume wacho aitora iye iye mushure mekunzwa notice iyi akaendera mberi nokuba okay kumapasi 7 manheru akucrossa road ndobvarowa nemota tingati isusu kurohwa kwakaitwa nemota kutsikwa kwakaitwa uku zvakabva mukugunun'una kwemuridzi wemunda here kana kuti yanga iringori accident so angori mashoko manje akutaura vanhu kuti nguva yese yeduwa mavise munhu asati ataura akasiya but paazoisa chiziviso kuvanhu munhu abvarowa nemota so ndoangori mashoko parufu rwacho chatora murume atofa vanhu vatori parufu izvezvi nematambudziko 0713938538 0713938538 totenda nyaya yataurwa kana bhozho iyo munhu akarohwa nemota pamutuvha ndizvoka akatakura kamavise ichokwadi vanhu vatori parufu izvozvi apa ndiye muridzi wemunda uyo anga akarima mavise aitorenta ndinonzi Abraham right Abraham pamutuvha mainzwisisa nyaya yataurwa nabhozho iyo munhu akarohwa nemota pamutuvha kana iriyo ndizvo zvepamutuvha ndipapo akatakura mavise ichokwadi vanhu vatori parufu izvozvo apa ndiye muridzi wemunda ese akarohwa nemota uyu anga akarima mavise aitorenda ndinonzi Abrahamu pamutuvha baba Isabel wapa munhu munda obva arenda arenda rima zvakanaka uenda zvakanaka unoda mari yerendi unomubira futi ya pakaipa National FM huchi ndinonzi Alex Chabaya Nzara padoma GMB 0713938538 but mudhara weku S Godin anga achida kuedza kuita sei chaizvo no chinhu chaidai mari aiteya mari kuteya teya mari tsvaga mari nenzira dziri nani kwete nzira yakashandisa muri kuti vanhu vakakanganiswa nenyaya iyi yemagetsi vangani 160 hey muzukuru ndotaura izvozvo kuopisi kuti sorry TMRF Movers nyaya marara mukati mebudiriro zvakare imo muna amai vanogara nevanasikana nevana vavo vanokona kuita vaviri mukomana nemusikana but musikana aripo anova ne 16 years dzokubereka koita mwanakomana akanyora grade 7 mukomana uyu vanhu havasi kunzwisa nezviri kuitwa namai ava nekuti mai ava vanotora mwana ari grade 7 nguva yekuma 4, 5, 6 dzekumanheru ndiye vanoda kunogeza naye mubathing room obvious kana vanhu vachigeza vanobvisa hembe nemwanakomana mwana wavo here mwana wavo nyakubereka wavakabereka ivo vanogara nani amai ava vanogara nevana vavo vavo pamba vana vangani vana vaviri mukomana nemusikana right ndiani mukuru pakati pemukomana nemusikana musikana ndiye mukuru ane makore mangani ane 16 years mukomana akanyora grade 7 right saka zvane nguva yakareba sei zvichiitika izvi zvatori nenguva yakareba zviri vatofungira kutanga mwana ari grade 5 ndo zvavangari mukati makuita uyezve vakuenda panguva yekunorara zvakare musikana ndiye anorara ega ivo mai ava vanoshandisa blanketi rimwe chete nemwanakomana wavo ngatimbotarisai kuti mwana ari grade 7 anenge ane makore mangani ndingatingoti 14 years pese panogezera mwana uyu anogeza namai vake vakuenda kunorara ndiye anorara namai vake same blanket asi mwanasikana aripo mukuru avaiti naizvozvo imba yavanogara imba yavo ikoti vanoroja imba yavo vanoshandisa marumu mangani mumba umu pane marumu akawanda but rumu yavanoshandisa kuita zvinhu izvi irumu imwe chete kana vakunorara vanorara rumu imwe chete kana vakunogeza vanogeza pamwe chete but vane vana vaviri mwanasikana anovakafanana naiye naivo avaiti naye izvozvo zvinova zvashungurudza manext door nevavakidzani nevanogarisana navo kuti sei vachimboita izvozvo iye ari mwanakomana tinotoita sei kuzvino zvinorono dziri kwamazuva ano munoza kune mwana 9 years amitiswa 10 years amitiswa 13 years vanhu vachitomhanya kuti abatwe chiparo but ivo 10 years vari kurara same blanket vachienda kunogeza naye vakabvisa pfeko vanongogara vari vatatu chete hapana murume pamba aiwa saka vavakidzani ndo varwadziwa nechitiko ichi vari kuti kwavo havazvizivi
so kuzvisamo vanhu vanditika kuda kubvunza kuti dzimwe dzenguva ivo vari kukundikana kuziva nekuti kwava zviitike pamwe kune vamwe kana kuti munyika medu zvinoitika tikati zvise muvanhu ichi ibudiriro 0713-938-538 Zimbabwe munofunga kuti amai ava rudo here nemwanakomana uyu mwana ari grade 7 tingati anenge ane makore mangani sei vachigeza naye mati zvinowanzokuitika kumanheru chete yes ndipo vanowanzogeza naye 4-5-6 kumanheruko vanenge vakuenda kubathing room vakunogeza zvinotoonekwa nevanhu kuti vanhu vai vakuenda kunogeza yeah after that zvichi chinenge chakuitika wakapedza kudaro kana yasvika nguva yekunorara mwanasikana anorara kwake ivo vanorara nemwanakomana musame blanket yeah grade 7 ane 12 years to 13 years kanyemba munofunga kuti amai ava sei vari kugeza nemwana wavo mwanakomana sei vari kunorara nemwanakomana imba iyi ndeyavo right handiti kubaba Isabel saka vanokwanisa kakupa mwanakomana uyu rumu yake yokurara kana dai zvamwe zvichinzi marooms aya haana kukwana sei vachitadza kurara nemwanasikana mwanakomana achinorara ari ega uye zvinoita here kuti kunyangwa ari mwana wenyu 12, 13, 14 years kunogeza naye kushaya naye same blanket ya pakaipa KB naBozho sando dzenyu ndinonzi Ruben Matare ndiri kunoko kwakutama 0713-938-538 yekubudiriro amai avo vari kutosvina nemwanakomana wavo vanotoda shamu ndinonzi Elijah kureva ndiri kunoko kuhwange kuriseko kuhwange nhasi 0713-938-538 amai avo vari kuita makunakuna nemwanakomana uyo murume wavo zvava nenguva yakareba sei zvichiitika izvi vanhu mukoma KB zvatore kuma 2 years nekuti vanti mwana yekubva ari grade 5 ndo zvavaiona vakafunga kuti maybe kudiki iko zvinto zvatori mukomana vezera rake vamwe ritobatwa nemhosva yekunzi aonekwa ari panzvimbo yakati kana kuti vezera rake ari mwanasikana vachinzi vakamitidzwa but ivo vanopinda mublanketi naye murume wavo uyo ngava mhangarirwe kumapurisa KB naBozho ndinonzi KB naBozho amai avo vari kujata ndinonzi Jessica Antonio hanzi vari kushandisa mwanakomana uyo semurume wavo amai avo dai zvachibvira ngavaende kunomhangarirwa kumapurisa vanhu vemunharaunda vakamboenda here kunozivisa mapurisa baba Isabel ndo zvakataura mukoma KB kuti tisati aenda kumberi dzimwe dzenguva zera iroro zvinotenderwa uye sezvakuti zvinotenderwa tinogona kumhanya tikazonyara right katese kune vamwe saizvi zvokuti vamarunyera mameseji vachiti hazviiti gaendise kumapurisa vave kuvhurika vakuziva kuti zviri kuitwa namai ava zvinoitwa here kana kuti hazviite ipapa ndopa vachatangira kuti voita sei KB ita happy belated birthday to my son Tafazwa Kangazeni ndinonzi baba Kangazeni ndiri kunoko ku Westgate amai vari kubudiriro vari kushina nemwanakomana wavo mapurisa itai basa ndinonzi baba Kangazeni ndiri kunoko ku Westgate kuriseko ku Westgate nasi 0713-938-538 KB naBozho amai avo vari kushina nemwana wavo vari kujata child abuse iyo ndinonzi kuda ndiri kunoko kuruwa ngati mbozikari parinare hello pa National FM Halo mkoma KB naBozho makadiko Sipo baba Simba Dington mpwanya pakuwadzana pariseko pakuwadzana makeke mkoma wangu tibasira itinzwe ndiba kubata ka icho chemakombi vanodzikisira vanhu murodhi apa patongodiwa police ishande nemazvo handitika vasingamirire kuti vakabata munhu akapiwa ka $20 ka $10 vesa muhomwe oregera munhu achienda panoda kuti anenge abatwa mukati anenge abatwa wese mukati nekuti mota nemunhu zvese nekuti tikati tingatipiwe chimo choko muhomwe ka hazvibude manje nekuti akapinda mukati nhasi akabuda mangwana anodzokera kuti murodhi omira kuti murodhi okonisa tsaona saka ndikumbira kuti kana polisi yakateerera ngavangoita basa ravo nemazvo chete vabate vanhu vapinde mukati saka munenge muchida kuti kopinda driver mukati here kana ndine motokari zvese aiwa ngapapinde driver mukati yes nekuti driver yeye akasiyiwa manje ndiye akudzoka kunze futi oita futi unhu iwoyo futi alright nai mukoma Addington Pwanya chii chiri kukonzera kuti makombi acho adzikisire vanhu muroad vanhu vanodriver vasingazive mutemo yepamugwagwa vasingazive saka vanenge vasina zvitambi
azvitamba vana vanhu vaive vanongoti ndogona kudriva inini saka pasteering ndogona kubata steering havasitambi zvakakwana. Imimi mukoma Addington Mpwanya mune kombi yenyu ini ndobva ndauya ndichiti ndiri kuda basa usingatarise mapepa angu ekuti munhu ane kodzero ndiani ane mhosva muridzi wekombi anenge angoti munhu mota asina kutarisa zvese zvakakwana. Anofanira kungorora kuti une mapepa akakwana here kwete kungoda mari kuti woenda parod undigire $100 pazuva usina kuona mapepa ake. Okay, saka mhosva toipa futi kuvaridzi vemakombi. Okay, wose varidzi vemakombi vari kungotambira driver wese chero agona kudriva chete. Wongomuti obasa undigire mari obasa ndigire mari. Saka vanhu vemakombi vavo futi vane mhosva varidzi vacho. Varidzi vacho vane mhosva zvekare. Vane mhosva zvekare vese. Rega tinzwe kuti vamwe vanoti kudini. Hello paNational FM. Amukasei. Yes mama Inosa muri sai. Magesa kuramba chingotorwa nai. Zvinanga tsoga. Toita sei? Saka munhu ari kuuraya vanhu kuguriro kwakuti basa kutorera vanhu vamagesi. Saka toita sei? Aiwa ngavasungwetekurawo. Ende godobori vakazozvipedza vakagona munoziva kuti kune mumwe muroyi wekuti asi anokuroya kuti ungoramba uchidzoka kwaari. Boza anenge achiziva kuti dambudziko iroro ukangoriwana uri kudzokera futi kwaari. Saka vanhu voziva sei kuti uyu ndigodobori wemazokwadi? Kuti ndichaziva kuti ananosiya simbowava ndevemachokwadi. Rigiti vu mati kudini mainosa. Dani ndichaziva here kuti ndasiya singova magucha ndevemachokwadi. Bye bye. Ai ndoinonzi sapatina ayo asi godobora vavapo kuti achikwadi ayo hakuna zvinhu zvakadaro. Chokwadi unorwarisa vanhu kuti vauye uwane mari yeChristmas. Apa 100 ndikakuti dzimba dzese idzodzo magetsi asiko so vanhu vachingoshandisa moto. Kubika nehuni mazati huni dzacho dziri dzinyoro hadzifireki. Newachifurisa moto usingabvii. Ingomutsa mumwe chete mainosa bye bye. Aiwa ino mundi baba vanhu vakwenda kuChristmas kati ndangoti mundipa nhamba dzasekura. Sekuru vapi? Sekura vakutori ava vacho vane mhosva vatinoda kufambira nyaya dzacho da kuti mundipewo nhamba dzavo. Mafungei mainosa. Da kutoenda kuningiko kumangwana da kutokwira ndakaenda. Muda kuenda kunorapwa kana kunotorawo? Aiwa ndoda kuenda kunoudza kuti maifunga kuti vanhu havarapike here cho handimusikise vanhu dzese vakatambo dzevanhu dzese kuisa mumba mavo. Hatisi kukutrasai mainosa. Aiwa nditrasei kwazi ndotorwadziwa nevanhu vanenge vasina magetsi kuti achokati kubika nehuni nyoro kunorwadza. Bye bye mainosa bye bye. Aiwa sekuvabvisa gore pasi nen'anga dzese dzinobata mishonga yakashata. Vavaisambere mainosa. Amainosa. Kubikisa vanhu huni nehuni nyoro. Right. Kana 0789600748 0789600748 paita munango pantedu. Hello paNational FM. Hello Dina Bosho zviri sei? Musha zviri kufamba here? Zviri kufamba wakumanaka munhu atozivisa zvakanaka saka uyo atoramba ngoti andizima uisa hana zitaka kuti ndianengi. Ngangoti andizviziva meno paakabawo mawisewa. Muri kuti kudii mukoma Alec Gweja? Ndati ngangoti mawise gwasa munete munhu muridzi wemawise iye akazviisa kuti misabe mawise yangu handiti. Saka uyo akateere haana kuteerera akanotora saka zvazvoitika izvo hazvine chokuita nemuridzi wemawise. Icoincidence angoroho nemota icoincidence yangoitika saka iye ngati handizive kana mawise acho kutomaramba kuti haazi angu kuti accident yakaitika iyi. Accident yakatongoitika unoziva chinhu change ada kuti chibudeka ndomabudiro azvinoita iwani. Ndomabudiro azvino ndinoda kubata icho chemagetsi icho. Unoziva godobori riri rakangwarisa unoziva. Kutsvaga mari pataundi. Ndikakaukireta 200 robhadharisa 100 pamunhu pamakapoza. It's 20,000 kayo. Tsvagai mari. Baba Isepo vakatomboitaura kure
kuti munhu aisa zvitsinga pamhararano watsika hwaro dzoka kunowarapa futi ndori yakadai hatiride ndatorwe matsamba tinaona hautangu warwadzisa munhu uchida mari zvakadai. Mukoma Alec Gwejaka ngatitambei nezvimwe zvirwere kwete kudambura magetsi ndozvinoita kuti munhu arore ndozvakatosunga dzimba zvokuti kana ukabhadhara mazi 1 million izvozvo zvisipoka mari yako haishandi. Imi munoziva wani Mukoma Gweja kuti panoiswa chiziviso chokuti wange unit 7 and 8 iri kumboenda akapa kunogadziriswa magetsi anenge ashomeka. Baba Pati kuti census iverenge vanhu. Yes, kuti kuverekwe vanhu anonaita nyika yese achibva kuvantu kwezota chamapurisa chikitika mutauni kaichi ndokumbira kuti mapurisa ngaapfeke sivi obva aenda nomotikari pai pachirohwa munhu paipa obva atobata mabhavha vanenge pero kungwada kubatsira kubata mbavha uye zvoteya mapurisa opfeka sivi ekutonge ayoda kuenda kunetsa se kunokecha uko obva wabata chino vakadza zvitopera zvese izvi kokunjanji chokunjanji icho zvinopera. Nokuti dzimwe nguva kakushanda kunoita mapurisa vanoda ka information inobva kuvanhu. Vanhu dambudziko ratinoita nderekuti kana tikasangana akane dambudziko hatisi kuenda kunoripota kumapurisa. Ipapo ndo patiri kubvaiza kure na marunga kuti dai vanhu tairipota tisanyare varume anotinonyara sei. Yes. Ngatitaurei kwozoita uyepo kukwira makombi zvinokwira musakwire ipapo mapasenja tirambe kumisa kombi ipapo kana akatoti pipipipi endaiwa pakwiriwe pano muire kuti enda handisi kuda handisi ndizvozvo chaizvo. iyo nyaya yemukanzuru munobata mutauriro wekanzuru nomapurisa vanhu vavaka washande pamwe chete nenyaya iri kuitika mutauni. Aiwa regai tichabata ka Commissioner Potemba Nyati tinzwe kuti ndezvipi zvingaitwe nemapurisa panyaya yekuti vatichengetedzewo mukufamba kwatinenge tichiita ka mutaundi. Ona Honda Fit yese vanhu 10 inotona kutakura vanhu 5 yakutakura vanhu 10. Yes, apo ndiri kunzwa kuti pane vanhu vemhuri imwe chete vanosvika 5 vakaparara mutsaona iyoyo. Andu tiri kuzvona vanhu tinenge tiri mumhanyo ikanunuka ruwa pasi akumanaka zvakaoma. Iti timbonzwa mumwe chete mushure mezvo tobva tapinda kamuchitoro neDMR Earth Moving Training Specialist. Hello paNational FM. mangwanani mamuka seiko ikoko tiri kutaura naniko avenyuzila dasmeta chingariwo. Yes please tibatsire tinzwe mwana wamai. uyo mudhara wekudhingura magetsi vamwe ngaite mushe waita wayaringi dzako mushe pamba pako wachubva waita sezvese masola waisa mazesa waisisa daiso magesi hakuna ona yakubaka kunext door. Dasmeta chiko dazi aiwa uyo ngaite mushe mudhara nda kurohwa uyo aiwa atikurudzire hovhiyo aiwa haroite zvibhagera mungoenda kumba kwako ngotamburawo tambo dzese dzakalainawo kwake iweiko back to sender. Zvinzi kuti zvinorwadza sei? Zvinzvo kuti marwadzi acho ndo zvataura naana Innocent zvisvika kuti kubika unobika neunyoro uchikuridza po tisina kubvirapo unoda kudya. Dazi uri kuenda kupi kwamakrisimasi? itondidanayo kwamuri kuenda komana muri twimini. Isi tinenge tiri zvedu pabhosi zvemunyati. Saka ndiri kuyawo iko along Shamba Road. ndouyawo ikoko bonocho apo takatambochibata chibuti tanga tatsudzura vese handika tapedza kutsudzura tobva tagocha manje. Yes, Papa Isabel ndozvakuti munedza makatakurira Zimbabwe asi nhawe ndozadiyana mangwana make sure kuti 9 o'clock munenge muri pano tongoti turu ifriday hoza Friday hoza weekend hoza mpela viki rega ndingoti Timothy Mpoperwa paLondon pamwe chete naye Gidza Givi panobhita madzibaba akabada chimuti aripo zveke kwa Great Side apo kwanzi ndakachibada chimuti Cecilia Banda pamukanda bhonzo mai Mufaro mashoko wari pagutu paloni pamwe Edith Muzimbabwe Chenge basa ramadamboze Martha Makubaba pamwe
pamwe chete nashedzera kuti iye Reason Mate akabata chimoti, Thomas Mateta vakomana vari kunze kwenyika vakabata chimoti. Vanoda kundibata murezi munondibata panhamba dzangu dzisina chipomerwa uye nhamba dzadzinyadzise dzinoti izo 0771 545 025 0771 545 025. Ndapota musabhipa sa Rebecca Foster rikiti vo kanyemba bonzo boshongora pabodzika lusingosolo ndiri kuona Katonde Samanyanga pakaipa musudi captain ndiye achauya kamushure mekungeka tanzwa mashoko kubva kwasawira vedu veZimbabwe National Family Planning Council. So numba yemuonekedza nomomento ya Brillianto zvikanzi vakomana vekwedu vapindira kuMorocco. Murume watiri kutsvaga ane mazita atakapa tikaisa mufananidzo izvozvi tichitaura kudai tine chikwata chakazara kunzvimbo iyoyo nenyika yese tinosanganisira veCID homicide, vemabhiza, vembwa, vesupport unit nevamwe vari kuedza kutsvaga kuti munhu iyeye kumakomo kwaari kugara achizonzi anopinda mumusha usiku zviri kufamba sei. Asi mapurisa achita basa resero rero. Pane mashoko akatanga kufamba nezuro masikati pachibuda mifananidzo pazvivhitivhiti. Pane munhu akabatwa, vanhu vachidaidzira kuti munhu ngarowe, munhu ngaurayiwe, mabhinya. Nokuda kwokuti chataakuona zvikuru takatarisa nenzvimbo yekuGuruve, vanhu vari kushandisa pachirungu atoti maemotions. Vanhu vakuita zvimwe zvinhu zvokuti zvinozokanganisa kugara kwevanhu, zvinozokanganisa chero kuita basa kwemapurisa. Murume ari kubuda pamufananidzo uyo, kutaura chokwadi kuZimbabwe yese, muzvina businessman wemuGuruve imomo. Murume iyeye hanzi anoita basa rekupa vanhu vanenge vachingofamba kudya, pachirungu munoti mavagrant. Saka nezuro akapa munhu iyeye kudya, ndokubva veruzhinji vazviona, ndobva vati uri kupire vanhu ava chikafu, uri kupire vanhu ava kudya, ndiwo uri kukonzera kuti vanhu vafe, uri kushandisa vanhu ivava. Ndobva vati handi tinobata munhu iyeye tione kuti akamira sei. Ndobva vasvika vakaona munhu ane zvinhu zvaangainazvo, vakati zvimwe zvauinazvo ndozviri kuuraisa vanhu. Ndobva vatanga kurova zvina business. Vamurova kudaro ndobva vanhu mapurisa atouya, ndobva munhu atobatwa achiendeswa kumapurisa achinzi ari kuuraya vanhu. Kumapurisa vakasvika vakazviona kuti aiwa muzvina business, haana chayapara, anga achingopa vanhu kudya. Saka ndo nyaya yakaita viral pamasocial media platforms nezuro. Ndosaka tiri kuti isusu aiwa tinokumbirawo mhuri yeZimbabwe ngatidzikamisei hana, kufa kwevanhu kunorwadza, asi ngatiregere mapurisa aite basa ravo. Mashoko amungati mungakurudzire vanhu vese munyika yeZimbabwe kumiganho yese zvikuru sei kunharaunda yemasendera kuGuruve ndeyekuti kudini takatarisa zviitiko zviri kuitika izvozvi pane zvimwe zvamakaongorora semapurisa? Inyaya yekufamba kwemashoko bluffs kunenge kusina kunyatsonaka, kusina kunyatsomira mushe. Isusu mapurisa ndoda kuudza vanhu veruzhinji kuti taakuziva kuti munhu akauraya vanhu, vanhu vashani ivava, munhu wemumhuri imomo. Tine mashoko akawanda tichataura mukufamba kwenguva patiri kuongorora, asi munhu aakuzikanwa, ari kutonzi anogara mugomo, ari kutotizira achienda mugomo. Pakasika nyaya idzodzidzi vanhu vanga vachingotaura, asi chiripeko zvino izvi tine munhu watiri kuongorora. Pane zvimwe zvanga zvichitaurwa uchinzi kune vamwe vakabatwa. Isu semapurisa kana tasunga vanhu tinopa mashoko edu tichishandisa vatori venhau, tichishandisa nhefenyuro dzakaita seNational FM nedzimwe dziri anda pabazi reZBC. Tinotenda mazvita enyu Commissioner Nyati nemashoko iwayo zororo raswedera vanhu vanenge vachifamba kuenda nharaunda dzakasiyana siyana paChristmas nepaNew Year. Vanhu ngavafambe zvakanaka, vanhu ngavarege kufarisa, ngavarege kuita zvinhu zvinopfurikidza mwero. Vanhu ngavarege kungoudza munhu wese wese kwavanenge vachienda, nokuti kuna makororo ari kutorawo mukana iwoyo. Zvikuru mazuva ano vanhu vachishandisa iyo social media yekuti munhu anotarisa, anoburitsa mufananidzo kuti inini nemhuri yangu yese tiri kati, taenda kunzvimbo yakati, tozodzoka musi wakati. Matsotsi anenge achitorawo mukana iwowo.
uyezve vanofamba dzimotikari ngatione kuti motikari dzedu dzakakodzera kufamba mumugwagwa kwete kutakura motikari kana zvinhu zvinopfurikidza mwero zvinozokonzera tsaona. Uyezve dei vanhu vaedza kudzikisa kufamba usiku nokuti usiku hunonetsa panyaya dzekuona nyaya yatoti pachirungu vision